handimaona manje kufaya kuri kuita zvinhu handiti iko zvino ndiri pano paruzevha zvangu asi iwo haungati paruzevha we've got mountains here. Yes. Imi munotoshuhira kuona zvakaita gomo ukazvifamba papavement. Ini noona pahomestead pangu pane gomo kumashure apa ndichimwawo zvangu kahwakabikwa uriko hachigubhu chete but wakabikwa pamberi apo ndatombotora apa ndiri pahomestead. Zviri kutofaya. Iwe wakagara pabalcony ini ndakagara zvangu muberere. Member. Iwe wakagara pabalcony ini ndakagara hangu muberere. Member. Padeni pazaba. Iwe uri kubhadhara rent nandibhadhari. Iwaiziya. Ndongonobhadhara kwasabhuku mutero pagore nofunga dhora. Zvavhara. Iwe uchishandisa mapounds kuti zviri kufaya. Ini ndikamawana mapounds yayo chimbogara ndiri pano pandodya hangu zvemahari. Hatitenge gasi unofila gasi kungodaiso pamusoro apo nekademo takutodambura zvakaoma kare zviri kufaya paZimbabwe.